vanhu veopposition munyika yezimbabwe vari kufara aiwa nekuda kuti vari kuona kuti aiwa kuprotesta kwavari kuita kana kuadvocata kwavari kuita for the release yaJameson Timba in the 78 aiwa zviri kumeka sense. Vari kuona kuti the regime iri kuona kuti aiwa these guys they were captured vari innocent, hapana mutemo wavachikora. Sabina mashoko abada chitaugwa aiwa nemakoti muzara nhasi notobva subscribe like utina on the bell icon. Tipinda aiwa one of Nelson Chamisa aides ana Osalos Ziba paini pakanyora achiti the High Court has reserved its judgment on the bail appeal for the Advent of 78 until this Thursday. Meanwhile, one of the minors who was still incarcerated has been granted bail by Justice Mutevedzi. We continue to fight for justice and are grateful for the solidarity shown by citizens who have stood with us. We fight on. It's homeland or death. #free Advent of 78. Mashoko wana gift Osalos Ziba chiti aiwa we are grateful aiwa muri Zimbabwe nokuadvocata kwamuri kuita kubva kuUnited Kingdom. Vanhu vari kuita maprotest vachiadvocata kuti aiwa 78 na Jameson Timba ngavareleasiwe nokuda kwokuti vakomana ava vananga mhosva. They were just commemorating the child day. Hapana mutemo wavakaviolata. Saka tiudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu nokuti tiri kuona kuti aiwa vakomana veopposition vana Osalos Ziba vari kufara. Musavano subscribe kulike and turn on the bell icon.